Muri Zimbabwe muri rudadiso kusangana kwatiri kuita nhasi rari mwezuva. Nhasi tiri munzvimbo yerushinga Kwamambo makuni munokuziva kakuya kwemukomana wekuti muri kumbotembei. Tiri pamba Mambo makuni. Kune chiitiko zvakare chaitika kuno chekuti vanhu vakatandaniswa nenzou kana kuti ivo ndivo vakadenha nzou. Tinoziva vanhu vazhinji vane maziro anoita mhuka akasiyana siyana, asi kana chipuka chauya munzvimbo mako iwe ungosati wambochiona pane zvinotoitika. Regai timbosiyanaka nenhau yekuhwedza uko tanga taakurawa nevanhu kwete nenzou. Nhasi unotoda kukupai nhau yenzou parushinga. Mungonzwawo kubva kune vese vakaona kuti chipuka chasvika munzvimbo mavo chavanga vasati vambochiona. Saka naizvozvo reaction inoitwa nevanhu inosiyana zvichienderana nenguva nenzvimbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Indonzi tsikidzai chireke. Nayo yatika taimwa doro pamaipepo. Tiri kumadoro. Baba yatuana. Ndopata chikunambiwa wati na gogo pano chinhu chataona chikamira apo. Chinenge staki Nzou. Chinhu chikakura. Gogo ndo kubva waenda. Tikakona Nzou wakati naiwa nami inga chipuka chikuru futi ichi. Ndokubata vana ndokuya nawo kumba kwatangati. Ndokubata wani imwe wamchizwa paita Nzou papi. Para. Wayo wachikopedza kutaura munomo yobva yatosvika. Yasvika ikabva yatanga kufamba nomunda. Tichiteiona. Saka ndivanda zoti no guys chini chichikuru. Kuti chibve mu area muno. Kana vamwe tochidzinga sei kanzaiwa toita tichembera maoko tiri parefu nacho hapana kada kusvika padhuze nacho. Taikuchiona kuti ichi toita kakutotyawo. Saka tichembera kudaro. Chachikabva chabuda mumunda memwe. Tikati chaenda ngatichidzoka hedu kupi tinomwa doko. Saka ndikazorasana nevamwe manje ndikawandira kumadokera vamwe vari kumabvazuva. Takutoenda ndikutoti abana tadi kufonera vanhu maraini chengetedze vana vanhu vazvichengetedza kuti kuri kuyachi Nzou. Ndiana nenhamba yekusati vana kanzera kanza apa napa hatina nhamba hatina foni kuita sei tikati saka ngatiendeko. Ndoda ndikazona mwangu akutiza. Ndipo ndikati kumukutize chiri kashama chinhu checha10 chikutoita sei chiri kutouya. Ndipo ndikadazi kuti bandu koneshwa chikutoita sei chikuta chikatonanga inini. Ndipo ndikatanga kutiza almost 50 meters. Ndikati manje matiza ndichita aya kuti nditeta chiitira kuti ndidzingidza kudaiso chinondiita sei chondibata kwenda ndikachoka shonda rinyazwa chichuya. Ndipo ndikazongikwanisa kujamba vandaita kunoita kunozvikanda muzvimasanzu. Wena ndikapfeka sheti red chatonyatsa kuona kuti munhu uyu. Ndipo ndati tsetete ndiri pasanzu papi ipapo. Chikadarika ndiri panapo icho chichidarika sei papo pakaperera zvima flow apo. Vatanyatsa kuona kuti shwa chaita sei chadarika. Saka pachikana komira chikabva chati green kata chatomira chinhu chechikatena chikandiona apa chotondiuraya. Pachikangoti pfumbi togo chati green kudaro ndipo ndikamuka Vakatiza kuenda kuti kuno wamwe kwekwe. Abva ipapo nazombona chikafamba sei ndakana kuti ndizomboda kutarisa kuti chazoenda rukuka handina. Kusvika ndizotonza kuti achekazunge chako kuno chekazunge chako vhiringa vanhu kuno. Ndochimwe chibata chirapa chacho. Asi ndekekutanga here Nzou kunge dzichiuya muarea menyu? Ini zvokuiona hadzikambouya dzichitoparadza magadheni asi ini hanova ndadziona. Tazongoona magadheni kwaita sei kwaparadziwa. Zvokutoiona usho kuti Nzou muwadhi munomu kunyatsa kuiona ndizvo zvamai manje. Asi kuya dzaiuya dzichitoparadza magadheni. Asi sekunzwa kwenyu imimi sezvo musina ruzivo rwakakura rwenzou, zvinonzi imhuka inotsamwa zvaita sei uyezve kana yatsamwa unofanirwa kuita sei? Chinhu checho chinonzi kana waona kuti chakuda kuataka chatsamwa zvokuda kuataka hanzofanira kuti zvachiita straight ufanira kuti zvachiita sei. Kana kuti ukapfeka sheti yehedhingi sanga ndinayo hanzi waifanira ukatobvisa hembe iyoyo. Nzi tashinga muzika ndokara mubhuku la muzika. Ndichibva kumunda ndangoshedzewa neimwe timu yenge iri kundari kuti Nzou iyo Nzou ndikati Nzou asendamboona Nzou ichifamba. Saka Nzou ndikazoiona ichikrosa nepazasi podzimba dzangu ndibva ndamira. Chihombe chine nyanga dzirefu chakakura. Yoti nega ini ndakatya kuti ndaigona kungodona
ndisati ndamboona nzou muupenyu hwangu. Ndazoshedzawo wana ndikati uyemuonechi nzou. Wana wacho wacho vachizotaurawo maonero akaitachi nzou. Ndo maonero andikaita nzou. But ima muna umbopindwa nekutya here? Ndakatotya. Ndakatotya zvokuti ndangonzi pandinganzi vanongo vari kundari ndiri pamba vangoshedzera kuti nzou ndikangomira ndikati sendamboona chiti nzou. Saka ndangomira vachishedzera vari kumhiri vachiti iyo iri kuda ino apo ndikamira. Saka ndangoona ndichiona kuti iri kuuya sei ndikazongoona yatiki yatimwa ndibva ndangotya tsana kuzonyanya kuvhunduka zvangu asi ndakatya. Asi ruzivo rwenyu pamusoro penzou rwokunzwa ndaiona muTV. Hanzi dzakamira sei nzou? Nzou iyo chechiri chandikaona chihombe chimukono chine nyanga chine chitamba nenyanga 1 refu neipfupi so. Idzi chitamba chachine chiri apa so chikarembera ichifamba ikadai. Ino nzeve hombe zokuti kana 3 vanhu vanogona kufuga. Ndomaonero yandikaita live, ndikaiona live. Asi kunzwa kunzi character nzou inotsamwa zvaita sei? Inotsamwa yanza noti ndende kumadokera ina kubva yatsamwa. Asi hanzi ikanzwa hwema uri kumabvazuva inotsamwa yanza hwema hwewo. Inotanga kugumbuka. Haingogumbuki imhuka isingakwanisi kugumbuka pese pese. Maonero yandikaita inoti ndendiri kumadokera iyo iri pafanike distance unge pane mota inenge inge ndendiri pa ndoti ikadarika nepadhuze nepadzimba dzangu. Inini tinonzi Misheo Chitanda. Inini ndakaona nzou taibva kumunda saka vanhu vobva vatanga kushedzera vachiti nzou. Saka ndoranga riri zuva rekuonawo kuti madangerous animals ndoranga riri zuva rekutanga kuwanikwawo madangerous animals kuno. Saka inini handina kuzvibhilivhawo zvangu kuti ichokwadi. Tikabva taenda kunoona nzou. Tikaiona. Patikaiona pane vanhu vakaivhiringa vakaikuwa. Ikabva yatanga kuita sei kurira ichitidzingidza. Vanhu vakapona nekudonhera mumasanzu. Vamwe vakasiya mapushi. Vamwe vakasiya hembe nemafoni nematochi. Totenda. Ayo manheru? Kuma 55. Saka iwo wakanzwa kuti nzou kana yatsamwa chii chinoitika? Hanzi inodzingidza, inotora chidamba yokumona, yodzura muti ichikukandira ichikusosera, yokusiya wakadaro. Nditarisai muzika ndimwana wachief makuni ndinogara muvillage muzika village ndiri grade 6 ndinodzidza panyamanyanya. Ndikaona nzou ngei first day rangu kuona nzou nesandamboiona mulife yangu. Vandasvika vatatanga kudedzera nomukomana iti nzou tichimhanya tichiuya kumba. Vandati kanza nzou iri kupikwa mazenguzengu vandati daenda kunoiona. Vandamhanya kunoenda kunoiona. Vandasvika saka ini ndanga ndisina mapushi zvangu. Vandamhanya ndaona nzou yeyo paikarira vandatanga kuitiza. Vandadonhera musanzu vandasara ipapo vandatanga kumhanya futi. Nzou yeyo saka ikanzi inoita kana yanzwa hwema yevanhu inoita kukasha. Saka ndikabva ndatanga kumhanya. Chiti pamwe ndamhanya saka mukoma wangu anzi Bajeni watanga kuridza zvimadhiramu. Watanga kuzviridza zvimadhiramu zvinhu ndipo ikadzoka nzou haina kuzouya kuzotitevera. Okay, but wakatyawo sei? Hana yangu ikatorowa. Wakawira musanzu uchiti ndaakufa? Vanhu vangani vakawira mumasanzu? Vakatowanda. Mundu wacho handinatsi kugona zvainasi. Ziya kunge kuridza chinotora mvura chechi. Noti inge yakutotanga kumhanya ichiunda muti. Ichiri? Ichiunda muti painge yakunzwa hwema yevanhu. Yakatombokuwadza mwe miti? Patone pambo yakatochera gomba. Ndonzi Tendai Mafuta. Ndaitobvawo kumunda kuma past 5 to 6 kokoko. Kupatakanzwa kuti kwaita nzou iri kubva neside rekuna Ruya uko.
yange yakusaidi kunonzi kwaMazengu Chingwena village. Vana ndopa vakamhanya ikoko kwese mhuri vakanoona nevamwe vagarisani vemamuzika vaenda kunoona Nzou nekuwandirwa kwakaitwa nevanhu yakazotsamwa zvekutsamwa zvezvekuti payainge iri nepamba pedu pane 2 kilometers Nzou yakachema zvekuti kana nesuwo tese takanzwa kutya. Vanhu vese vakanga vari kunzou ikoko kwakazozara pamba zvekusvika kuma 11 tinavo vakushauti todii takazosimbisana yedu palast minute kuti aiwa Nzou kana yangofamba ichidarika neroad haina kumwe kwaichazombouya kana kunopusha dzimba kana kudii. Inenge yakungotsvaka magadheni nezvikafu nezvimwewo akuvhura dzimba haivhuri madhoozi ndokuzorora kwakaita mhuri. Makuseni patakazomukawo takazonzwa kuti Nzou yakuwanika iri muna Mazowe kundoka yakazoenda. Ando mazivira angu andoitawo pamusoro peNzou. Ko hapana mashoko amakambonzwa here kuti kana yatsamwa munhu unoita sei? Kana yatsamwa Nzou anzi kana yatotsamwa Nzou unofanira kutotiza because kana yatsamwa inochema. Kana yachema inenge yakutodzura miti yakutotsvaga kuti munhu ari kundinesa panapa kana kuti mhuka iri kundinesa panapa yakambori ani. Saka Nzou inotsamwa zveshuwa takainzwa ichichema. Nini ndinoitwa kutambudza yemuzika. Tinogara kuRushinga. Taurako. Saka anga ari nezuro Nzou padzikasvika dzakauya dzichibva nekuvillage rekumusoro uku. Saka padzikasvika tikangofungidzira kuti vanhu pavari kushedzera kuti Nzou vari kungoita semajokes nekuda kwekuti muno muwanike mhuka dzikaita dzikadaro. Tajerongoona mombe mbudzi zvekuti Nzou izvi tikatoshamisika tikatobva tichimhanya kutodziendera kwadziri kuti toda kutoiona kuti Nzou ikaita sei. Tasvika ikoko vanhu vaingoti iripo iri apa. Saka toda kutonatsa kunoiona nekuti vanhu vanogona vachitaura zvenhema. Tasvika patatarisa panga iri taiti kwakuita sekunge kwakudonosviba tichingoona tichinzwa kuti iri apo. Saka patikazoona paikazochema ndopatikanzwa kuti iripo makumbo ese ayakupera simba kuti timhanye. Vamwe vaidonha vamwe vachisumudzwa neniwo ndikatodonhawo paikarira Nzou iyoyo nokuti tatakutya manje tazobhilivha kuti Nzou iripo. Vanhu vese vakatiza vakazopotera pamusha waMambo. Vanhu vanga vakatowanda tikatotadza kuti chikafu chacho chinokwana sei nekuda kwekuwanda kwakaita vanhu ipapo. Vanhu vakagara vachiti inogona kuzouya nemudzimba ichipfurura dzimba ichitikwadza. Saka rege titombogare togona kutozomuka makuseni tese tichizodzokera mudzimba dzedu nekuti yaitoparadza kana maminda yaitodya chikafu nekuti mhuka hombe. Hamunomboitawo pfungwa dzoti pamwe chatera kumba? Taitoita pfungwa idzodzo nekuti vamwe vaitoti haitombopime kuti imba ikakura sei inotodhiura kana imba ikatonzwa hwema hwezvinhu zvairi kuda kana mumba imomo sezvikaita manhanga inogona kutotsemura imba kuti itore chete chikafu chairi kuda. Wakanzwewo kuti kana Nzou yatsamwa vanhu munofanira kuita sei? Vanhu vaiti Nzou haidi noise inokasikidza kutora hwema nekushandisa kuti noise inoshandisa kusenza zvese ndo zvainoita. Saka zvokutarisa kuti vanhu varapa haitarisa asi sisu taitevera tichitika iri kupi tichiita noise. Saka ndo zvikakonzeresa kuti izotsamwa da kudzingidza vanhu. Saka noise yaitwa nevanhu. Tanzwanzwa mwe uchira maoko vamwe uchira matini chokwadi. Vamwe vaitanzi ukaridza matini nengoma inodzoka izosvike pamhuri. Saka ndo zvotaitoita kuti panga kuti ataka kuti ikasire chatena kudzoka. Apa ndo zvinogona kunge zvakatoitsamwisa. Pamwe ndo zvakatoitsamwisa zvacho. Hongu ndicho chirongwa chatakupai. Hatoziva hedu kuti vazhinji vanenge vachiti mapererwa magumirwa vanhu veDrewmas media, asi kachandingade kukuzivisai ndechekuti kudzidza hakuperi. Izvozvi Nzou ichangoti pfatya kumba kwenyu munoriekta sei? Shumba ikangoti pfatya muchaita sei? Naizvozvo tinoona zvimwe zvinhu zvinoitika munyika nyangwe zvisina musoro unganzi uyu musoro, asi reaction yevanhu ndo inozongotinakidza kuti zvinombofamba sei kana zvakadai zvichinge zvaitika. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganika mune zvimwe zvirongwa senguva dzese muri eZimbabwe. Musakanganwe kulaika, kushare nekusubscribe kuDrewmas media nekuti Drewmas media